Ngonani Ngonani akanaka ikwa muri vana veZimbabwe tinokwazai tinokuchingamidza mose mangwanani ano nepfenyuro yenyu yasesinalidari vanotaura pano ndiva maponga mukanya shoko zvichijena. Tinotenda nenguva yatawana zvekare kuti timbotaudzana tichionesana magadziriro, mararamiro, mabataniro atingaita kufambisa mashoko okuvaka nokuvakurura nyika yedu yeZimbabwe. Tinokwidza mavoko tichikuchingamidzai tichikukwazisai mose mangwanani ano. Tinganibingelela nonke bantwana bezwe laseZimbabwe. Siyajabula, siyabonga nethuba esinalo lokuba sixoxisane, sikhulumisane, sibonisane, sakhane, silungisane nenhlelo esinazo zokumanyanisa nokuqoqelela ubumbano nomanyano nokwenza imbumba yokwakha izwe labantu, izwe laseZimbabwe. Siyazi, siyakholwa ukuthi uma silungise iZimbabwe silungisa ilizwe lase-Afrika. Kugadzirwa kweZimbabwe kugadzirwa kwenyika yose yeAfrica. Tinotenda zvekare nguva yatinowana kupembuka tinako mazuva awawa atinorarama. Tatokwegura kudai kutaura kudai sotatovavadhara vacho. Panganosara zvimazuva zvishoma shoma totovambukira seri totonzi ndoharahwa dzacho idzi, ndoharahwa. Mubvunzo watinobvunza ndokuti zvatatokwegura kudai tanga tichiitei mazuva zvapindana kudai, nguva zvadzanguvaira tanga tichiitei. Vamwe varikufema nevhoriumu, kwandiwedzere vhoriumu. Handizivi kuti handiwiku here, ndodanidzira here, zvava nani here ukoko, kana kuti semazuva ose vamwe vanochema kuti munenge munorudza mukati mefoni yedu imomo. Kana vhoriumu yaita zvakanaka musimudzawo zvigumwe munditaridza kuti taakugona kuwanana, kugona kutaudzana zvakanaka. Tinotenda nguva yamatipa yekuti tigone kutaudzana mose muri pano. Takambotaura mazuva apfuura nyaya yesvimbo yedu iya yataimboti sisi chanda chedu chokuvaka nokutaudzana vana veZimbabwe. Tikagadzira tikaona kuti mapandi mana atinawo parutanda ipapa zvichitaridza mafungiro anoita vanhu, mabatiro anoita vanhu munyika yose tenderere, vari kumabvazuva, vari kumavirazuva, vari kuchamhembe, vari kumavodzanyemba. Volume ndofunga yakanaka zvokwadi, hapana chandingagona kuita. Zvose zvandinogona kuita ndaita, ndapingidza, ndadzima kose. Kana musingandiwiwo wedzeraiwo mavhorumu kwenyu ikoko kuma-earpiece enyu neni tigogona kuwanana zvakanaka. Ndakagadzira rutanda ugu, chinenge zvakawanda zvandakagadzira mazuva ano, asi tinoitisu thinking tool yedu, kana kuti danda ratinoshandisa pakufunga. Isigoto kumbe ngati induku esiyisebenzisayo ukucabanga nokuhlela. Nxa sithi thina siyasebenzisana, sithi sibhekana nenkinga esinazo ehlanganisa sonke
ukuthi sikwazi ukucabanga ngendlela efanayo. Ndakavhara mawindow sure, ndakavhara mawindow ose, ndinotiva moto chakahamba nenyangwe ruzha zvose ndadzima. Kana kuti ndodzima ndotangazve here, kana mukati ruzha rwacho rwakati wandisei, dai ndione kuti ndodii. Eduwe kana tangotanga kutaura zvinhu zvino musoro panongoita vanongodisturba so todii manje, ndodzima ndotangazve here, ndodzima ndotangazve, kuda zvingaita nani.